kusvika right now. Kana uchiziva kuti boss kuti vanopisa ende vacharamba vachipisa simudza yati denga kona. Let's go, let's go. Jump, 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 jump. Hey. Kusatenda urai munoziva kuti ndakufamba nemotokari ipi here? Ndakufamba nemota ipi? Benzeniti but hakusi kuda kwangu, kuda kwenu nekumabvuku. Ndini vakaita ndinotiswe nevakuru veZANU-PF, vanabosi vechimombe, vanahonorable Scott Cooper. Saka ndichakuvakumbira ndichambe navo kana pa 1 minute. Ndichivatenda zvavakaita vanokubaya. Honorable ndokumbira 1 minute chete. Bosi Mike ndokukumbira 1 minute. Mumonibatsirawo chete 1 minute. Thank you, Mungu. Kuti ndifambe nemotokari ndiwo ana sewikimeo. Ngatibombere moko sewikimeo chero wasipo kana. Ngatibombere moko honorable Boss Scott Cooper. Lamuri kuona marefu wanareba kupfurira ini nawo. Vanonzi Boss Mike Chimombe. Ngatibombere moko wama. Zvandinoti tiite right now, ndinakona munhu wese achijamba kubva parori apa kusvika apa. Pano pastage ndichabatirwa nemadhara angwana. Are you ready? Munhu wese simudza heti denga rimbe. Starting go right now. Simudza heti denga. Jump, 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 jump. Jump, jump, jump. Everyone now. Let's go, let's go. Thank you, thank you. Thank you. Can somebody say pull on? Simudza heti denga. Jump, jump, jump. Ugo. Jump. Again. Ugo. What's that? Jump, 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 jump. Just like that.
Ladies and gentlemen, wauya masawira wako ere nasi. Kana wauya masawira wako kama masawira ibebu yenga zanaita levels. Salatiro jamba tese. Dinamangetsera oko. Tese tunaenda oko. Dinamangetsera oko. Tese tunaenda oko. Are you ready? Ripe. Mami tokunu wesa yenga sawira wako.